ari right. Ndada kukudza kuti Patricia ari right. Ungawise handiti ka. Regaiti mbo relaxa. Asko watorerwa phone. Antifeda investigations kutorerwa phone. Iya ina kutorwa yake. Yatorwa yake ni mwana wake zvose. Handiti. Yeah. Tingoda kungotiti avoid zvakawanda but ngokuzivisai kuti aiwa Patricia is fine guys. Masweda hatina kutomborara. Ndasvika kumba kuma 4 and all saka ari right. Tarwa hondo. Mandipa, I love you Mandipa. Brenda, anzi musaenda ndura kumbogesa. Ndubuden. Kwatorara muhotera here ngiri wangari mtsikidzere. Ndinombuva kuti mtsikidzi dzani. Dzema hours yawo. Remember zvepapa vanhu vaya vakauya 10 o'clock half 10. Takazoenda nguva iyi ndichiti handisikuinda taenda kuma 2 am zvepaya. Kuma 1 am. Andambova tamtsikira. Liz, I love you so much. Love you ish guys ka bitterness family maita henyu contributions Mwari isoka ndaona kuti munoda andina kurara chimwe chanitadzisa kurara makosi munondida vanhu zvazvo kuti Patricia hadiwi ine munondida zvikanzi parungoda mariko munangozongobuditsa 1 yese ari 1 guys tinotenda. Thank you so much. You love Patricia. You have showed me. I used to doubt kuti Patricia ne vanhu chaiva nomudawo here. But nevamwe manominasi but munhu wani angotaura kuti imari yaloya muri kunzwa zvida kuitwa zvii 1 chete munhu wani mukaona thank you so much. Bitterness family nempinka. Thank you so much. Macalls enyu asvika ese messages. Thank you so much guys. Ya munomira handazviona saka toenda zvida nditi kwayake yatorwa kuparira it's okay guys. Umwe neumwe anongojustify anongoyawo nenyaya yake hazvirambidzwi. Hanzi yake atorerwa iye ari palive. Anti Patricia ari palive wo here vedwe. Unongogona ungologa in any phone. Anziko ne vanhu. Adzizvoni iwo uri kutatorerwa phone yake anayo ari palive. It is well. Kodava munzwa chichema mukapa kimwe. Nae. Achiri kutaura zvaka. Guys. Uda kubatsirwa chingwa ndio. Ati wa 2 days. Uda kubatsirwa chinga unoziva vese. Uda kubatsirwa day. Tibatsireyo. Ini zvenyu. Tibatsireyo. Ndimi mune mota ya idiyo. Tibatsireyo. Aiwa. Unda irwiswe nehondo. Tinorwirwa naMwari. Mazvinzwa here guys. Maita henyu ish. Happy to see you out. Tombozorara. Taurai zvenyu. Honai masangu nai guys. Honai. Penia. I love you Penia. And this is Penia. My G. Kai tinyo nyau. Bonga udo. Gora. Nyau. Ayo kwetsa thola mustache. Atauri mazita bonga. Naimi, wo dremi tiribo. Kana. Welcome back home. Hello Patricia Jeka kadima zamu kuchikurupi.
ko unotomboomegwawo nhai Patricia Jake? Uchandirangarira 2022 na 2023. Let's hope vanokupa bhodhi nenhingi nebhurawu kunhingi kuchikurubhi uku. Hameno kuti uri kuchikurubhi here. Unoziva kuti handidi kuseka zvangu, handina power because ndakaneta. Ndandiri mutrain all the way kubva kunhingi kwamama Mamilo. Wadya here Patricia Jake kuchikurubhi uku. Uchandirangarira Patricia Jake? Do you remember me? Uchiti hey kambava, hey kanakadai, hey kanubira vanhu. How are you today? Where are you? Patricia Jake, my name is Mazepe. Ndo zvausingazivi izvozvo. Saizvozvi. Aiwa, chero ukazobuda zvako indoda kungokuti Patricia Jake wakandirwadzisa, wakanditira utsinye. Handiti kasaka pasi newe. Wakazvipeta ka. Gare gare mupeti wamatsotsi wauya. Mupeti wauya. Zvino kana mupeti wakuzvipeta wega. Shamwari wakapetwa this time. Kucha kupetewa. Susu tiripo zvedu. Ini wakandisekaka ukatraya by all means kuti ndidzorerwe kunhingi, ndidzorerwe kuAfrica.